Maita yenyu adiwa tari tasvika muchikamu chekupedzisira chatinongoswinya chete nokuti chiringazuva chinenge chekukwikwidzaana nesu zvakanyanya. Ngatikandei pfungwa dzatauda kukanda kumusha nekuhama dzakatipoteredza. Vamweni muchidimbu munoda kuti handina kunyatsokunzwisisa panhau yemaresinesi. Mati vanhu vemasaluni vanenge vakapuwa maresinesi. Inini ndinoona sekuti patinopinda musaluni ega ega munenge muine resinesi, asi munenge muine mahairdresa kana kuti 50. Saka ndoda kunzwisisa kuti wese anenge aine resinesi rake here kana kuti inini ndiri ngoshandisa resinesi remuridzi wesaluni asi handina ruzivo nekuti tiri kungoona kwakungonzi rende mubvunzo wakabata hatizoziva nekuti kwaane nyaya yekunzi renteche. Amai Samba ndo vanenge vaine license asi mudungo wese uri kurenda kwandiri hauna ruzivo. Ndoyapa muri vamwene mazvita enyama ichisamba. Inini ndaitirwa zvakanaka ndadzidza, ndinayo wivi ndinodzipfekawo, asi chichemo changu ndechekuti hongu isu tadzidza tiri kuno, asi kunzvimbo dzatinogara idzi kune vari mberi kwedawo vari kutidzidzisa. Hazvigone here kuti wakwanisa kuuya munharaunda dzedu wachidzidzisa, wachiita maworkshop wachidzidzisa kuti vanhu wese wasvikirwe neruzivo? Ndizvozvo vachapindura. Asi kufamba kwavo vanouya vachizokudzidzisa vachapindura. Asi kufamba kwavo isi tinovapfuura. Nekuti zvatakagara kudai tiri kutandadzana neZimbabwe. Kwete kuti taenda mumba memunhu mumwe chete nekunze kweZimbabwe, asi vachadavidza mubvunzo wavo. Ndinofara nechirongwa ichi nekuti tadzidziswa pano kuti anogadzira anofanirwa kunge aine ruzivo. So kurudziro yangu nhasi ndeyekuti mahairdressers edu, mabeauticians edu ngavafarire kudzidza. Hanzi kudzidza hakuperi. Kunyange vakadzidza kare, tiri kungoramba tichidzidzisa. Tinofamba munzvimbo dzakasiyana siyana, so vanoda vanogona kuzotitsvagawo tichiuya tichingodzidzisana mashandisirwo akanaka emishonga yedu. Mashoko makukutu naye vatezvara ndikuya kwamuri sandauya kuchikuva. Vanhu vedu vanomhanyira kundotenga mishonga iri cheap inobva out of the country inozovakuvadza. Ndizvozvo vatezva vari kuti imo munomu tikataurirana kune zvemuno zvisingakuvadze. Murora Maichisamba, ini ndiri kune vanhu vekanzuru. Ndinongoti mishonga iyi iri kuzoshandiswa pamutomi. Vari kubatsirana, vari kuita mushandira pamwe nevekanzuru. Nokuti vekanzuru ivava vanhu ivava havabatwe, asi vamwe vanotengesa zvakasiyana siyana vanogona kubatwa. Zvinoreva kuti pane humwe hushandira pamwe hwavanoita vekanzuru, vacho vanopa maraisensi nevachona vanofamba vanozviti mainspector. Saka vana vedu vachibleacha nesu vachona tichibleacha because pane kamushandira pamwe kari kuitika behind the scenes. mashoko makukutu ari kutaurwa naini. Asi regai tikuudzei pajekerere panapa kuti mukaona vanhu vanoita uori vamhangarei. Hazvitibatsiri kutaura kuti vane zvavanoita, vane uori, vanoita kuseriko tichizviona. Ngatiregei kuita zvinhu zvakashata pamusoro pekuti tajaira. Munoziva kana munhu mombe nhingi gonye rikagarisa mudanga nairo rinotiwo imombe nekuti rinenge ragarisa imomo nai. Saka ndozvatakuita kana tagara muuori, tinofunga kuti ndo mararamiro. Handiwo. Regai ndiende kuchikuva ndogoya kwamuri mashoko akasimba amuda kuisa kumusha. Mazvita Maichisamba, regai ndingotaura panyaya yekugadzira vana. Regai nditi kana tichizvara vana vedu ava, kubva mwana achibuda mudumbu tinoti asati akwana kugadzirwa zvese. Mukatarisa vachitamba vanomonyororana nekuti mabhonzo ava asati anyatsosimba. Anozosimba nekuda kwechikafu chatinodya. Kunyange vhudzi ravo rinenge risati rapera kumera, rinomera pavanenge vachikura. Tinova isusu kana tiri kuhairdressing tichidzidza tinoziva kuti pa7 years atinoti maburi evhudzi ayaya ndo paanenge akwana. Sero mukazvitarisa vana tinozvara vamwe vasitorina vhudzi zvachose, asi rinotozongobuda nekuti mwana atanga kudya chikafu chakanaka. Zvekare pakushandisa machemicals apa, kushaya unyanzvi nedzidziso yakakwana. Tinenge tichikurudzira mukanyatsodzidza kana kuti therapist hairdresser akadzidza 12 years zvichikwira ndo patingaise zvemachemical. Kuruka ngatishandisei vhudzi ravo. Mashoko makukutu echenjedzo 9. Ndizvozvo ndiri kuya kwamuri baba. Muchidimbu tisati aenda kuna mama. Ndinotenda zvikuru. Regai nditange kupindura mubvunzo wababa wabvunza kuti ko isu kulocation tinoita sei. Pakurongwa kweguta tinoronga tichitarisa zvinhu zvose zvinodiwa nevanhu. Kubva pazvikoro, zvipatara nemisha yekusevenzera. Irimo mulocation
ipi neipi yatinotarisa muno muHarare. Nemaguta mamwe ese atinawo muno muZimbabwe ndo marongerwe anoitwa guta. Maheya saluni atinotaura nezvawo, mabeauty parlors atinotaura nezvawo, tinawo munzvimbo dzatinogara. Tikatarira nzvimbo dzakaita sana Machipisa, vana Warren Park, tinosvika tichiona dzimba dzekusevenzera dzakanaka chaizvo. Ngatishanyirei dzimba idzodzo, ngatiregei kuzvikwadza pautano hwedu nekuda kwekuti tave nenungo. Vanhu vedu ngatiregei kuva nenungo dzekufamba kuti tiende patinonobatsirwa. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Baba vari kuti nzvimbo dzinofanira kuitwa idzodzo zvirimo, asi munoziva kuti kudii? Zano ndoga akasiya jira masese. Kune vamwe vari kurwara nhasi nekolera nechi vanotenga zvinhu zvemumugwagwa. Kunzi vanhu vari kutotsvagawo upenyu ka, hadzisi mbavha idzi, motenga monorwara. Kune vamwe vari kuita zvinhu zviri kunze kwemutemo, kunzi zvinotoita sei takasungikana hakuna mabasa. Hatina zvakaoma, asi iwewe rarama, raramira upenyu hwamangwana. Kana zvinhu zvikanaka wafa, kana zvinhu zvikanaka waremara, zvinozofamba sei? Ngatiendei kunzvimbo idzodzo. Izvi zvokudimburira upenyu izvi zvine makuva. Kufa kunouraya vadiwa tariri. Ngatiendei pane Murora. Maita henyu Maichisamba, tichinopedzisa regai nditange ndataura nyaya yataurwa yekuti tingazive sei kuti information yamataura yakanaka iyi, asi vamwe vasipo pano kana kuti varipi. Regerai nditi mushonga keyword yamungabve nayo pano nhasi ngausatengwa munzvimbo dzisiririzvo. Endai munotenga mushonga panzvimbo dzine marezinesi dzinowanikwa mushonga, nekuti ndo kunowanikwa mushonga unoraramisa, ndo kunowanikwa mushonga wakatariswa, wakaongororwa. Mazano akasimba echokwadi, mazano eupenyu. Ndiri kuuya pamuri Murora sandadzokera kuna baba wakanzuru. Ndiri kuda kuti tipenderewo chirongwa ndichingopa yambiro kune ruzhinji rweZimbabwe kuti upenyu isarudzo. Kana tadzidza zvakanaka zvakadai, vemabasa varipo vachiita mabasa vachitidzidzisa, ngatisarudzei sarudzo dzakanaka yetinoti pachirungu informed decisions. Ndinotenda. Mashoko makukutu chipedzisai baba, ndakutodzingwa pano. Regai vapedzise shoko ravada kukanda kumusha. Matinenge tapa rezinesi, mukuru wesaluni anotova negwaro. Gwaro iroro ndo tinomupa mvumo yekuti aone kuti zvese zvinoitwa mumusha make, mumba make maari kusevenzera zvakakodzera, zviri pamutemo. Gwaro iroro tinorichengeta kumahofisi kwedu. Tinotenda nai. Moyo wangu unorwadza kuita sendinokugurisirai baba naye kuti hanzi kana ari mukuru wesaluni ane rezenisi rake imomo, ane license, zvirimo ngazviitwe nemazvo. Marente echeya iwayo anogona kukanganisa, ngazviongororwe izvozvo. Imi mama mitandadzana nesu madzidzi, maonei ndezvipi zvamaakuda kuita zvichiburikidza kubva mudzidziso inoi. Munongoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Maisamba Show, chiringazuva cheye chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva cheye chabva chasvuka chikakwata. Regai nditore mukana uno wokukutendai nouwandu hwenyu, nyanzvi dzese dziri pakati pedu. Ndinoda kutenda vatyairi, vatyaira chirongwa zvakanaka. Ndinokutendai nezivo nedzidziso yamatipa. Zvakadi kusangana zvakare, svondo rinouya panguva imwe chete iyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.